Kweduno mabuja madokachere tauya nadzo nhau dzomanoko dzanyasi zuva rochitatu mwedzi uno wachikumi. Chamisa burika achireketa kuti gorekerai utetekera zviri kureketiwa noana Nyamupini zvokuti kwaende kuda kutanda rimwe bato itsva rikutandiwa manje mwedzi uno kwaigozvirekai uzvitetekera izvozvo, asi imi rambai muchiziva kuti nguva yokuti shanduko isvike munyika kwaiya mhera yakutosvika, kwaiya kuita kudongorera chaiko mhanduwe. Rekai tione kuti zvinoenda nopapi, ticharamba zvedu takaringa tinenge tichikunyepa ino. Mapurisa aburitsa mazita evanhu wakapfa patsaona yepasebakwe iya wari kuti Haranyatsongo, BF Besenti, B Muberekwi, Saturday Maramasa, Joshua Muza, Maria Jasim, M Magomana, J Ncube, V Juja, E Fuchekwe, pokare na M Mapanzure na H Mutambara. Toramba tichindoti mweya yawo izorore murugare wamunangarwa wakagotoreketa kuti aiwa wari kubatsirwa kuikiwa nohurumende. Rekai tigoona kuti wachapuwa zvimwe chere zvokubatsira kuti watande patsva upenyu hwavo nekuti mhuri dzataikiwa dzidzi paribe chisvino mhandiwe. Rekai tirambe takazviringama. Tendai Biti aburika akareketa akati wakomana gozivai zvinhu zvinofanira kuitiwa pamutemo bazi rozvomari munyika ribe mvumo yokuti ringe richibhadhara mari kumakambani, asi rinofanira kunge richiendesa mari kumapazi ehurumende anozoita ndiwo anobhadhara makambani anenge aita basa. Kuno apa iwo ana Beta Brands nevamwe wese apa goringaika bhangi reEcobank ndiro riri kundoita basa ribodzi rokutekaidza mari idzodzo. Imi pakanyangariwa apo. Rekai tirambe takaparinga ipapo. Maziva akaa kuti Geza agoreketa kuti mutungamiri webhangi reEcobank Chigananda, rekai tigoona kugananda kuti vanosvika papi. Tinoramba takaringa. Wana mutyairi nevamwe mapede otsoka wari kutekaira nodzadhamu wari kuita kuvhiringika mhanduwe ipo pambudzi paye papinda wapinda. Wendo huno rekai tigoramba tichiringa. Zvakatonetsa kutoti pakawakiwa Trabablus waribe kufungawo vanhu vanotekaira notsoka kuti vanoda kugotekairawo napo. Kuno wendo huno tikundoimba kuti pareke kugourayiwa vanhu nodzimotika dzino kuti mutekairiro dzinenge dzakiita mazuva ari kuteera yaya wajaira vanhu paribe chizvino, asi tinoramba tichindoimba hana yawe kuti vanhu vanochengeteka. Nauya Mike Chimombe naiye Moses Mpofu iri kuramba ichienderera mberi, asi mumwe anga achiringirwa nevakuru vachuchisi kuti ndiye achabva aita kuvakomerera chaiko kuvasungirira varumewa agotadza kuvaburitsa pakuti ivo wari papi munhau yombudzi. Rekai tione mhandiwe kuti zvinoenda nopapi, asi kuziva kwedu yange yagara iribe kwairi kuenda nyaya iyi catch and release ndo iri kutambika ipapa. Wanenge waitiwa kudari munhu ari kuuya kopa ufakazi obva apa ufakazi hwache husingaenderani nezviri panyaya, wapedza kudando zvotopera yotonzi aiwa nyaya waribe mhosva waburitsiwa zvavo wochibenuka havo koita madhiri avo. Zvomunyika medu zvakaita kuoma chaiko. Rekai tirambe takazviringa. Apa kwaikanzura Nobody Makoni wokuEpuwethi apuwa mwedzi 40 yekugara mujeri mhanduwe nonyaya yekuita chimanjambudu nouri. Toramba tichizvitenda izvo. Nokuti akatadzirana naniyeyo abva akomerehwa ega. Rekai tirambe zvedu takaparinga nokuti kubata roZANU-PF kuribe vamwe vanoita kusungiwa zvichiisiwa mujeri zvokutobatiwa nomhosva kudandi. Muri kundoona vakuru vanoramba vachindonzi wazotakaniwa hana chombo wese wakaburitsiwa waribe kuzombobatiwa, asi kuita kukurukirirwa mhando yenyaya ichiburitsiwa kuti wano nyaya yakati. Tirambe takaparinga zvedu. Wanoita zvokuchengetedzwa kwomhuka wagoburika vachiti aiwa tabvumira kuti Save Valley Conservancy wagoite zvokuuraya nzou 50 paiti kuda kuti nzou 50 dzipfe kuitira kuti dzireke kuramba dzichiparadza nharaunda. Wanoita zvokuchengetedza
mhuka nokodzero dzomhuka, wari kuita kurwadziwa mhanduwe, wakutoreketa kutoti wakuru hurumende wanenge wakateya kudya mari yonzou yonyanga dzonzou. Apa iwo wosave wari kutoreketa kuti aiwa nyama tinohatapa wakatenderedza mhukadzi watakagarisana nawo nowabasa wedu, tsawo yonyama inombopera, ganda tobva taenda kokakisa shangu nokukakisa ngoma. Papedza izvozvo nyanga topa kuhurumende kuti hurumende chengetai nyanga kwamakachengeta dzimwe dzakawanda sadziya idzi. Tikai tione kuti zvinoperera papi. Asi ukandiona zvanzi kuhurumende waziva kuti muchazoona pakubatiwawo muvanhu vairi vatatu vanenge vakunzi wakaba nyanga. Imi pano nyaya apo tikai tirambe takaparinga zvedu. Nyasi Kadzitape wokumasvingo Matthew takaona aidi nayo zita raCherabva randoburika kuti takaona mashura chaiwo. Nyasi uno mapurisa agomusunga, ari kumusungira kuti kwai ongori kuchekerei uhwa, ongori nyasi momugwagwa. Kuno mhanduwe munhu ari kuedza kunakisawo nharaunda kusungiwapo kare, azobuditsiwa hache magweta anoita kodzero vanhu atekaira ikweyo kuti koma musungirei, wakabva washaya chokureketa. Unobva wasaya kuti kwese kunoreketiwa kuti kwai nyika inowakiwa noene wayo, kuwaka kwacho kuri papi kana muchisunga munhu ari kutochekawo uhwa hache. Idina yawo zvinoita kurwadza. Regai tirambe tichiona kuti vanoita sei. Vaipapa kuSouth Africa kunzvimbo yeEastern Cape kunonzi kuAddo, kwaiwa Zimbabwe vanopfuura zana vanga vaenda kopotera ikweyo, wavhiringana nonyika iyoyo kuSouth Africa wachiita zvorusarura hwokuti iwo kuZimbabwe nevasiri. Mhanduwe pakaita kunyangariwa. Waenda kopotera wachiti kutiza uri kuda kuti kuwadza, wabva wagwamiwa neyo wakuru vanoringana zvokupinda munyika nokubudika munyika weimmigration pachirungu. Wasungiwapo kare. Ipapa watori kumajere kureketa kuno, wamita kuti watonge wabuditsiwe munyika. Zvinohwadza. Tikai tigoona idi yawenga watipindure nokuchimbidza nokuti zvaakuramba zvienderera. Apa kuribe kokutiza kunyika kwako unenge wakaita kuvhiringiwa mhanduwe kuribe chizvino. Tikai tigoona hedu kuti zvinoenda nopapi. Masoja agoti goregai kuvhunduka muguta roHarare, mukazoona motika dzomasoja dziri kutekaira dzakawanda dzienda kwese. Paiti kuda kuti tiite kumboita kuratidzana masimba edu, tichiita kufunzisana kuti tinoita sei mubasa reduri. Idi tikai tirambe takanyarara takaringa kuti zvinoenda nekupi chaiko. Kambani yoSecurico yagorewa manjano wamwe kuti kwai yapa mari dzochikwereti dzokuti wabiyawo wanoasenzera wakone kugotengawo pokuwakira dzimba wachibva wawaka wachizobhadhara mbichana. Asi kwai kwapuwa vanhu vano makore wachisenzera kambani iyi. Dai nyika yedu iri tsvinu, iri nyika inopfumi hunotekaidziwa zvisvinu, vanhu waikona kuzviitira wega, pokutenga dzimba pokudii zvese wachindozviitira dzimotika wachizvitengera wega nezvidini. Regai tione hedu kuti dhiri racho wacharikunda chere kana kuti zvinoenda nopapi. Zoramba takazviringa. Kuno makororo aenda kwaMurambinda kuhofisi yomukuru pokare ofisi iyo Gain Cash and Carry. Mandiwe kwai kuGain Cash and Carry kwabiwa zviuru 2 zvomadhora ekuAmerica, kumukuru kwabiwa zviuru 10 zvomari yekuAmerica, hano zviuru 30 zvomari yekuSouth Africa. Pakaita kunyangariwa apo, pakanyangariwa. Kwaiva nagororo wanga wari washanu, zvokuti unosaya kuti kuno kana wari kuba mari yakadandi wari washanu wachaikowana sei, wachazoidini. Kureva kuti wari kuda kutoenda pamwe pokare kobhozhongora. Regai tigoona hedu kuti zvinoperera kupi, asi tinoziva kuti pane anobatiwa akasungiwa chete. Kurikota anoringana zvokutekaidziwa kwezvinhu munyika raakureketa kuti kwai Zimbabwe ida kutandawo inonzi Road Accident Fund. Mhanduwe motogara maziva kuti pano chimwe chimoto chanja chofene chakarongiwa ipapo. Wakuru wenyika yedu wanoita zvinhu zvinoita kuti nyika isekerere, iwo waribe chavari kuita imomo chanja chofene. Regai tigoramba takazviringa hedu kuti zvinoenda nokupi. Apawo guta roBulawayo kwai ragorambidza marori anopfuura matani mapfumbamwe kuti apinde muguta guru maomo. Regai tirambe tichiona kuti zvinopera mushechere kana kuti zvino vamwe
wazvichanetsa. Ipapa TIMB yagoreketa kuti gore rino takanota kwai takatengesa foja yomari inoita mamiliyoni 370 ribodzi, $381 million pachirungu. Kwai mariyo yakaenda zhinji yacho kuChina ndokwayabva. Tikaiti rowe manja tichiti makorokoto wakarima foja. Pick and Pay iri kunziyo yagoti wakomana takataikiwa nemakuti omari anosvika mamiliyoni 50 ribodzi, asi tiri kuburika pamuZimbabwe tomboramba tirimo takajegera tichiona kuti zvinoenda nopapi. Tikaitione kwaika noakuru kurembera hurienda chero wakabatirira basi unenge uripo ipapo. Tolinga yedu dzikiitika pasi rese muSouth Africa, Floyd Chibambu abisiwa kuita mabharani mukuru wobato rache akabva aitiwa anoenda kudare paramende. Wamwe wagoto aiwa inyaya yekuti agonetsana nomubvana waZuma, asi bato racho rareketa kuti aiwa akaenda kwaBushiri ari bekupuwa mvumo. Rekaiti zvione mushe. Esi Makashule ari kufara kureketa kuno akambenge ari anomunyorera zvinhu Murwadi Cholota kwaye agonzi kubenetswa agoita muSouth Africa kwakuripo pamutemo. Saka heno kuti zvichatekera sei nyaya yacho iriita kutaiwa kure chaiko kana zvinge zvakadari. Tinoramba takazvinga. Anozviti Scots Mapuma kwai kuMozambique kuku atosungiwa unzi iwewe wakabhadhawa mari yekuti uye uridze pano, ukabva wareka hako kuuya kooridza, wapwera wakadoka wakamirira kuti Scots ari kuuya, iwe bva wareka kuuya. Rikaitione kuti kuMozambique kuku zvichapera sei. Tinoramba takalinga zvedu tichikunyepa ino. Vanhu vari kubisiwa munzvimbo dzavagere kuCameroon vari kuhwadza idi pasi rese nokutoti manhamba yacho kwai ndiwo atosimuka kudarika vamwe wese pasi rese. Apa palibe ari kureketa nozvawo, palibe ari kubatana nozvawo, palibe ari kubatika nozvawo, palibe ari kufunga nozvawo. Uku mutungamiri wenyika Paul Biya achigara hache achimwa bhiya ariko kuFrance. Zvinohwadza izvi, zvinoita kuhwadza manduwe. Tikaiti goramba takalinga kuti yawe wachapindira sei nhau yakadandi. Mo Ibrahim iyeye anopa wakamboita watungamiri wenyika mari agotwa kuti Yoweri Museveni reka zvauri kuita, Samia Suluhu reka zvauri kuita, muri kunyanya kukuwadza nokugara shavanhu wenyu wamunotungamira, zvirekerei izvozvo. Tikaitione kuti wachazvirekera chere, asi kuziva kwedu Museveni anotobuda ari kureketa ipapa kutoti kanojairira kamushinda kaya kanofunga zvakaino mabhiriyoni neniwo ndiribe. Imi pakaita kunyangariwa chaiko, kuri kuda basi kudzvinyirira wamwe wabiya akomo zvakaita kuoma. Chikwata choManchester United chiri kuita kuvhundutsa vanhu mandiwe. Vanhu vachiri kutora vari kuita kufunga kuti wari kunzoenda kuLiverpool, enda kupi? Oti aiwa bandi kuda kuenda kuManchester United dakotamba naSatani inini. Wobva waziva kuti pakaita kuoma chaiko. Regai tione kuti chichahwina chere pari kupinda gore riri kuuyari, nokutoti vanhu vachiri kugwejemura wawa vachiuya ikweyo vari kuita kuuya vachimhanya mandiwe. Wasvinu aiwa panyasi. Regai tigumire pano. Ndini wenyu mhanduwe onhau.